kutaurwa unyimwa mbare dzekumusana Colonel Miniyothabo na Vice President Constantino Chiwenga have tied the knot ava decide kuti vachiita muchato wemuchurch ku St. Gerard ku Borodelbrook atsata muresana ka vaidiwa vatereri. Welcome back to your channel. Please don't forget like and subscribe for more. I want to get you to find your new this. So President vachata na Colonel wavo wakati ai waka mai this time tinonyatso ita tie the knot toto nonyatso chataka musakamwe kumasuro ko Mary akaedza kuzvichatisa ega achibva manya kundosaina mapepa iko zvino President VPR what decided that ai waka iko zvino ndinono zviitira ndega ku church. So there were a lot of guests, wana say wiki neu, wana Queen Bee, Tagwirei, and all, wana mahendere, alese vese, mabraizi medanga kachena, what, asija zonyanyisa kuzo na kiza manji, kwa Grace azo, tsika, kajaivu, aiwa, uko mkuru afaragate, well done, Grace wauya kumuchato, image, nzirikan, vachita ura, but zvimwe zvacho, zvino nakidza, zvimwe zvino rwadza moyo, ah! History is history. It cannot be changed. Muno matiri tina first lady yedu na Mnangagwa vari muno. Asi the former first lady also vari muno. Mai Mugabe. Grace. Ndinofara kuti mavuya hamuna kuda kuzvi sarudza kuti zvino zvangu zvakapera gare abodo tiritese ikandedu tose zvakaitika zvasara sure hatiendei mberi ndafara kuti mavuya former first lady nemuri yenyu. I'm very happy that you're here. Wong, so uyu ndisoko imwewo muri soko. Uya ano baba tima nda mbonzo kuti munoba. Ameno kuti pasuka varume ndo vanoba here kana kuti Mose Chiwenga. Kuba uku kwesoko ndeko varume kana Mose na anzvadzi. Zoba kuti. Ah, so former first lady vanzi well nopedza sentence. I'm happy you've come. Please, you are part of us. Never feel that you're not part of us, madam. Be with us. Ko handiti vanongotaura sevanotamba asi vachitotimbana zvekudaro. Imigan atoudzwa nyaya dzake kuti there are a lot of things that happened. And I have forgiven you for zvakaitika kupast. My steps acho aitiwa mabridesmaid achipinda. I was a swapinda, makorokoto wangu, wari kuti Mary Chiwenga lost, but anyway, yeah, it's panameri nansi.